Wati ndani asikanake Agatha nani yese kana hawa vanokuita sei vanonetse vanoda nguva vachingoti bata ini mana handidi zvokubatwa batwe hameno kuti vanongoya vachingoti bata inini apa ndiri musikana wangu Linda nditi ivoya vachingoti bata saka inini is very bad. I don't like it. Saka ndakavaudza kuti vasapote vachiita kuya vachingoti bata mukadzi wangu akunetse zvinezvi asi pano kubata uite feeling handiite kana feeling because havatori hadzizi type dzangu hadzizi kana type dzangu ende inini handitode kana kuvaone asi hapana kwarara naye pakubatwa bata woziva nekusingarambi handina iyo wakaziva sekuti Agatha hanake ndakaudzwa nemaboyfriends ake kuti hanake but inini handitomboda kana kubata kana kwava vese boyfriend yake yekuseruko yakatonitaura kuti vanhu ava inini I don't like it. Ameno vanozoda kundiwandira kana kundiwira kunaka vanongotaura kunaka kwovera sei pese handichazvine zvakafana nyama nemukadzi waunaye panyaya idzodzo yebonde havanake pabonde you know what happens maboyfriends avo ndo anouya achitaura manje inini ndiri extortion corner kai extortion corner ndeyangu andinoziva kuti kona mwamuka ndeyangu inini saka vanouya vachiripota kwandiri manje kuti zviri kudaiso saka inini manje ndobva ndaita se ndandazitaura kune timu kuti ona zviri kunzi uyo ari kuti zvakati iwe upo ubata pacho wavaudze kuti haunakeresana nei uzai kubata kuti wade kune zvako vanenge vaindida but handinawo atinawo manje wavaudzira kuti wanza ndakavaudza vese ukaitwa sei wakarohwa bva ndikika bhutsu bva ndadone akakika ndana Agatha apa hanake kana hawa bva handitema futi nedombo kuti hausi kuda nokuti wanga wataura chokwadi hanzi uya inini manje handidi ndine simbi yangu ndina Linda kainini Linda ndoku mukadzi wangu umunogara naye pateni ari kudheni kwake kupi hatisati tanyatsonhingi zvedu but still anogara saudaziva kunogara mukadzi wangu manje uda kuenda ikoko iyo wadi umbotora kana Agatha umunzoti What? No. How's good? Over my dead body. How's good? Over my dead body. How's the wind when you Agatha? Andidi. Kana wafuta hudi. Kana muromo. Kana kukisana chaiko andidi kukisana naye. Kana kumutarisira kunyatsotarisa naye padhuze andidi. Kwenda. Aiwa andidi. Avageze futi mazino. Ende kana miri chaichayo havageze futi saka inini I don't like it. Ayana ishagi ndiri kuziva from long time akaridza nani naJabi stereo 1 massive international yes naya yeah man vane mari bozi anyway we talk later. Thank you guys. chiwataurira kuti ndani vasikanake aiwa titaurira pasi chiwataurira vanhu kuti pamwe pane vanhu vanozogona kubondera kuti Agatha nawo ndewekupa ndeve kuna mwamuka chiwataurira aiwa havana zvavanotombondita because ini ndatovadzinga kuna mwamuka ikoko because havanake havanake. But anyway, it's not about that. But they should know kuti shagi kuna mwamuka uku hadi vanhu vemanga plus indoda vanhu vanoita se vanogeze nemazino vanogeza plus mazino
kunyanya not kumukira kana kuti inonzi katalambana yameno iri kunzi katalambane bootleg chamba nechamba kune vamwe vechamba ndichazotaura nemi mangwana kuti chakuudzai kuti vanomukira chamba vanomukira kuti chamba saka I will let you know. I will let you know. Yeah, I will let you know. Anyway, blessed. Ayana Ishaki from long time. Maita bomda. Yes, Naya.